vatete ndakavaudza nyaya ndakavaudza nyaya yenyu ndikati hai kule ndiuchauya kumba nemuzukuru wozondatiza amona ndozvo zvandaishuwira ipapo kuti ukaita zvo zvakadai zvinozvozotinakira tese kuti yesu mai vako vanenge vane murora kumba paya mota ichiuya handiti mudzimai wapo wakapedza wakarerumeko ndakapedza anoona zvo zvawakaita zvakagoneka wavakafurati yako ine chidhaining yekuti tv mukadzi achiona anogona unosekererawo kana sekuru vachitaura nai wakapinda machena muzukuru wangu haana kana damage haana kana condolences yekuti bai akabata kusikana kwemunomu kuti kune mumwe chete wakamboita measurement mera shoko haana munhu unohwisisa munhu wakashanda mari dzake nona wakaenda kuchikoro akaita digiri akaita pharmacy kuchikoro une madigiri utore madigiri ake kutoti izvezvi anofanira kutoita spaghetti oil chaipo yekuti ipapa patinopedza gore rino unenge watore spaghetti inchaji uyu munhu spaghetti munhu unenge akarangaka zvoke zvose uchifambira muraini gona iwo akasharudza zviramudza bati anofunga kuti ndomunyebera ainga achiudzwa kuti akumananza anenge achinyengesa anenge achihwarara utozosumudza musoro wawa uyu atohwarariwe bozanzwa kuti kuhwarara kokurovesa isusu kuhwarara korovesa manje ndozvo atakakura tichirohwegwa izvokuhwarara izvozvo une chimuhwararei kana mombe dzandamunda zato zvamunhu udza mai chokwadi kuti mama mombe dzandla chi munhu kuendoda kuhwararira mai kana kuhwararira baba kuti mombe dzai dzakakwana mudanga izvara mombe dzakashota kana mombe dzakashota chitoudza vanhu mombe dzakashota kuti kuhwarara kuhwarara iwe ukahwarara futi ka unokuwara nekurwa zingaiti bozi ndikangozva kuti uri kuhwarara airovati isu ava isu handina ndoduturokwe beat you supposed to beat him with love beat this love and love you to beat you know chete ndozvandoita mbuya vako pano avatombukunyuki ndovabhita zvokuti beat love chaichai ndimupushe ndinda pagadhini pangu Watakana nisuru. Wakupatana kana msikane mkomana wewe. Chivo chichi. Iyo msikane wewe. Kakabana. Zoka. Zokana kunaka kwe. Yabana. Yo. Yo nisuru aifamba uchibatina batana mkomana pandaka pesana nemapa. Pasipane chakaiba. Utondishainira shaini. Una zvibindi here? Zvibindi zvakuenda zveizvi kudai nemukomana uya. Munhu uyo akanoenda sacrifice. Unoiziva iwe? Unoiziva? Akatoita sacrifice iwewe. Kuti iwe utofa. Iwe utofa. Adore nini? Ada kutokuuraya kutara kudai kutokuuraya. Izvezvi zvakatourayisa mheno maiguru ake vekupi vakatofa. Asi zvishua zvemari reya ndakambomanzwa. Saka ufunga kuti mari yana yakawana ku zira rake agovakisa imba yakadaro. Wakazvana kupiwe? Asi memurotara. Usereza sina kukwana wewe, usereza sina kukwana wewe. Fungawo kuti usereza tamna noziva stereke, kusati munoziva. Wakamba namuro here? Awusati amuona ka? Uchataka kumuona pamukomana wako. Ndinyepe kani? Datokudza chokati ndinoprofita pana ndinotoprofita zvikatoti netse zvinokuprofita. Iwe hamuna kubata kumba kwasekuru vake. Ndikarara naye. Finish kala vasanta. Zvese ndingachitozviona, zvese ndingachitozviona. Manje ndoda kuti uite iwewe zimandara naika. Mangwana kuma 3. Handiti unoona uchiti fambe. Pakona pemunda wenyu apa, handiti.
pane zimuti zombe woti fambe mbijana udaniswa kwamoyo zimuti zombe rari ndoda tuende ipapa asizve anonoziva kuti muroyi kuti umubate ka hauindi wakapfeka wotobvisa dzose semazvaruka wakaita namai vako manje ndingazofamba ndakashama naye madha wochida kushama kuti nomubate wakambomushamira iwe sota zida ndonange ndirisasikaminyi shuwa wotobvisa dzose uende ikokoko pane mushoko unopisa unonzi mukava mazuru upwitidze uchangoona chingoti vhumuroyi uchamuona mukomana wako ndiyo kutaona kuendako ndichandika kurova ndoyandika kurovera mukomana kufa kwekudi wakatofa kudharayo wakatofa kudhara handiti makatoyekera sikaumba kwenyu kwacho komati ndoyazotora zvacho zvemande aiwa ndokuudza kokuzviwana kokuzvichera unoenda panhasingeni pamunda pakuzenapo nechekuseri unoona muti une mwone zvimihwa so mudzi wacho unotanga wauomesa unoona zvinoza zvokuita ikoko asi toti ngoona muroyi chete asi ndikautaona kuina chakuinga kumba kwenyu ita basa ndoenda zvangu enda ita basa soro tichinetsa nezviva zvisina mabasa rese Yes. Wavaka. Zvimwe tingataura. Ndavake. Ndodashanyadzoti zvinyatso wavaka. Zimena usichero chero. Hakuvaka wavaka. Asi mwana wangu unogwadza. Unogwadzwa nekuvaka kwandiri kuita. Zvinondigwadza. Unoreka uchitoro kugwadziwa iwe. Nekuti iwe. Unoita sesaskamu. Papi futi. Ndakakuona zvangu. Muchidada. Muchitsodana zvatinoona muTV muchiita seko asi ndozvamakadzidza Johnny. Zvayola ngoma. Kuni rudo asi rudo private. Wangu. Zvangu gara zviri kuti vanhu vanongodana navanhu. Ndine urombo newewe. Unombozali musikayandira zvere? Indoziya andi achiri kuchikoro ine. Singatauri zvechikoro. Rimwe basa rantaurizivi. Aiwa kana munhu achiri kuchikoro andi basa ripi? Anoroya. Muroyi uya. Unoziva ndokutokunzira tsitsi uchivaka kudai zvese ndozvo zvotanoroya wakazviwanei aiwe vanhu vese vanozviziva mumaraini medu mese but handinozo munhu anoroya nguva iko masikati kana kuti wakamuona sei anoroya usiku tozviziva zvese nambuya vake kunenge wakavate chimira ndikutaurira akapisira bamukuru vangu inini mushonga musisanga akatorerwa murume izvezvi iko zvino baba vepanhangirinozaana vakungoita sezunduma akapisa futi mushonga akavatora iko zvino vakanga vane shoku vatobroka iye ndiye akutotora zvese saka ndozvoda kuitwa imba indei ndine urombo chaizvo izvezvi akatomirira kuti ukapedza imba iyi uchingopedza imba iyoyi uchingoti wapedza kurufa watofa oitora ndichifiswa ne naiye ndikukudzana noroya saka kuti zvekuti mushonga chichogona chitori chokwadi neizve nekuti ndakazviona pandakabva South Africa ndichisangana isu pane zvandingonzwa kunge zviri kuitika sangana kupi pandakasangana naye pandakaenda kwasekuru ndichinomuradza sekuru makasangana kwasekuru kusangana pandakusangana naye kwasekuru takafonerana ndobva tasangana patakasangana handiti ndokuenda kuno kwasekuru handiti but indaisa damborara naye but pane makavata mose ndakazongovatawo naye hangu but pane zvaiitika kuti ndivati naye bozi ndinotongonasa kuti ndewo mushonga iwo waisenzise bozi bozi brains dzekurara naye before ndandisine dzakatozongouya chimira ndichikutaurira tinogona katoshandisira mushonga iwo manje zvaunoita kana uchida kumubata unoenda mangwana kuma33 handiti unoona pamukone emunda wavo so wakuda kunosvika pazimuti rokwamoyo ndopazi nechepapo naika kuwanda kurona kusvika pamuti wawe iwe wotobvisa hembe make sure wachera mudzi wemutsviri wotobvisa hembe dzose unosvika ipapo uwo ndamubate here komudzi unoshanda chifuti hai ndatopedza newe zvizame ndamubate here ndokupa zvese zvaunoda kwachida mari ndokupa kana uchida zvimwewo zvaunonge uchingodawo ndongokupa alright ula wofamba bo mukomana musikatarisaka uchiona kuti chinguri ndagara pano zvondototsa muno muroyi wachasingasviki mai vanotonyepa shuwa ndozvisiya tapasipo
right. Ndakubata. Utsage panapa. Ndakuru utsage chipi panapa. Iwe munhu. Yoro utsage chipi panapa. Iwe wakapfeka. Wakapfeka. Zizvo wakabata izvo. Onda zvongo chida kuzoisa munda. Ndezvekubatisa muroi izvi. Ndozongonesiza munda medu muno. Aiwa, ndezvokutozoda kutondiuraya ini. Ndokurera kuti ndokurera kuti chi? Saka uri kudai Ndokurera kuti chi? Uri muroi iwe. Ndakatozviziva kana kurara kwandakaita neweyoka. Maiguru vako wakauraya. Ini uda kuuraya. Unondiurayira chi? Ndinotadzira chi? Iwe futi chauri kupitidza chi apa? Kupitidza chi? Iwe muroi iwe. Maitoziva kuti iwe uri kusvika pano iwe muroi. Kuti ndaita sei? Uri kutsvake chi? Iwewe manje ndinotoshandisa mishonga uri kupitidza. Uya pano mumunda medu muno kuzotsvake chi? Kuzotsvake chi? Iwe manje iwe munhu. Ina handichatombodi kudanana newe. Uri muroi iwe munhu. Chitobva pano. Kana ndozvizvezvi. Boza ndikadana munhu kuti anenge achipwitidzira mishonga leso unondipwitidzira mishonga wambondipwitidzira mishonga kuti ndirambe ndidanane newe ukandipwitidzira mishonga kuti ndizorara newewe kuitira kuti undiuraye iwe ndakadana newe nyoti wakandishandisira mishonga iwe ndakandisakana pfungwa kuti ndizorara newe pano izvezvi asabudi kuona kana yokuchibva panapa yokuchibva panapa yokuchibva panapa yokuchibva panapa ndiri mumunda medu iwe uri kutsvaka izvi kuno kubva kwenyu uko kuyabva muno mumunda chitobva pano izvezvi chitobva pano anchakuda kana enda kurandzana nevaroi nemasatanist vanhu vanochekeresa kana enda ndane muroi handitongodi satanist ibva pano kushandisira mishonga vanhu kuti vakude handishandisira mishonga uri muroi musatanist wangoti unoda kutoronga kuti hanzi unoda kutomupedza iwe manje utori muroi iwe hede kana secret musatanist ameno masatanist moyo kuzoda kutochekeresa pari kutochekeresa ini ndakutedzera chi ana akachekeresa iwe izera rako iroro ngotova kaimba kukupi ndingachekeresa nemari kuchekeresa megroko ukachekeresa ino vabereki vangu da kuchekeresa kuti vadii ye mumwe uchita zvikuru iwe iwe ndiri jiminasiki yola eyo zviri sese ndiri bweno wana ndi pagadeni zvanga handuzva kuti umbodi aiwa handimbodiridzadiriza iwe yola ndione yese manje zvandakazoita ndaienda chi kuzi mutirere kumunda kwamoyo kwakwekwe exactly na 3 dzawakandudza dzedze ndichinosvika paipai ndikuona munhu ari kutobhizi kupwititidza so ndakaona chihutsi so kobata ndikati dhuma naye ndakaona paenda ndawira paya ndakakudza kuti chii waona kuti hamene zvandaitongotsvagawo kwauri ndakakudza chokwadi iwe wakazvinoraoga akunge kuti usangoziva nezvauri zvoda nemuroi eya shamari ndigonzi shuwa muroi aiwa zviti handikuzoti ndiri mufano pajobheki ndine mari dzangu mazuva ano ndiri kugadzira mari ndozviziva zvemari ndoziva saka ndikuona even the way dress chichi but pane one nyaya ndinyatsofunga so wafunga kudzokera nafuti naye aiwa handsota zvekudzokera naye zvakatopera ungada nemuroi chiro nditaura zvemuroi drupia saka wafungei ngazvigari zvandiri kuda kuita ndezvekuti andiona padhini penyu ndinonyatsosvika pendiri kuvaka main house zvokunyepekwaimba svinu wanzwa 7 roomed house padhini penyu pa zoti mematova vanhu vepachichi ndotoisa boho ndotoisisa magetsi anoza kune solar system iri kweye ndakutoita se totiza magetsi kunyepa hapana chino saka nyaya ndiri kuda kunyatsoita nyaya iyi futi kana ndaitofunga kuti tondida wini bosi ish ndokuda zvangu unopenga ndipengini kundida kundidi akutotiwo nditonyatsokukurora iyoyo dana nawega tega manje chirudzwai handidi kana ndisingada handidi zvinomanikidzwa inzwaka iyoyo zvatinoita mandezvekudaiso panapa ndine mbijana handiti mbijana chii apa foni yako ine ATM iyo handina foni hauna foni saka ndongopa kana ka 6
ka 6 inokutenga phone neline. Then iwo zvaunoita manje. Ndikakupa mari ukatinotenga phone neline anditika manheru manje. Namba dzangu unodzibana musoro ndozotoka chinjira. Ndokudza namba dzangu. Wozonditanga. Ah. 6. Ndide mari. Sakona totaura pa phone. Ndide mari. Chingotora kana. Yola chingotora kana. So kunenge ndiri pambi ndida mari dzevanhu nini dzevarume. Andamboti uri pambi ni yola. Ndisi kuda mari yako. Inde yangu kubatsira weni. Andamboti ndipe mari dabhadhara niwe kana kuita sei. Nangu kubatsira ini kuti usafa. Inzwa kana ndiri kungokubatsira watiwa una phone here. Saka ndezve mari. Andamboti ndezve mari. Mari ndi aisiye kuti one kuda kuti wakandi yeshi but unoone ndiri kuda kudani. Iwo kutota una phone saka tinozotaura tise sei. Saka manje ukatora mari ke ndokazozoita sei. Zotaura newe kana watenga phone. Namba dzangu ndokupa yeshi. Chingondipa kwacho nasingaide. Asingambodi zvemari. Ropera. Rodopera ukazika chakona rapera. Ngapera rombotenga ri. Ndoda iro wakatochandizire. Sekuru muchona toyora. Chawagona chiri chimwe. Ndaisafungidzirwa kuti uchaenda hama yamusikana wako. Ndakona nhasi wati pendikiti naye. Ndakuingire muzukuru kuti azomboona sekuru wangu. Ndakuingire muzukuru. Shamwari yangu. Muzukuru upi? Ndiwa ndofambidzana naye. Iwe muzukuru upi? Musikana wako? Ndinosikana wake. Anonzi Yola Yoshi. Vasikana vako vambori vangani? Sekuru. Itu but one ndiye musikana wangu chaichai. Uyu. Nini chaichai? Mwacho yawo zvaingoita sekuru zvinonyatsondiitira zvakanaka angasina mbonyatsotindisa. Ngasingaitui. Wosakurati wakatochinja kapa. Amazuva ndakushandisa dzisingatsemuki handisukuda dzetablets. Kuda dzesimbi mai dzakasimba dzochireka dona manje toramberi. Vakuru vakati moyo muti. Nomera paunoda. Uri kuziva mzo. Ende ina handingakwanisa kutsamura. Ameno kwai hapa yakakwira novakuwati muti. Handiti saka watokwashandisa izvozvo. Iwo wada mudzimai wako netseve nyoro. Handiti. Ndiwo unoziva kuti unetseve dzake nyoro idzodzo unomukwanisa here. Ka unokwanisa anetseve dzakaoma ka kuti anetseve nyoro. Handiti ka. Anondikwanisa. Inini mbuya wako ndakavakwanisa wani. Saka imukwanisa naye. Charisingarechi kuti uyu wauya. Pinda ndibude. Iko zvinezvi iyoyo ndiwa ndingoita nezvake. Bozi uyo ndakamutadze. But uyangu ari munhu anogona zvose kudiridza gadheni. Waikwanisa. Noona. Kana ukamambuzi waigona. Kwena ndigoni. Aiwa, chakazonetsera tropi yachunhwani. Angasingatendeseki. Angasingagutsikani kauye. Nhasi anomwe munhu. Mangwana anomwe munhu. Saka mangwana ndozvakatonota Yola. Zvakasiyana nekusouth Africa manje. Kuno uku ka autobvumidzwi kutofamba woga nenyaya dzokuhlisa kuita mumabhurodhi. Ungatoona munhu atoenda kwauri uina munofambidzana. Ari kubva kwauri kubva motofambidzana. Ndo zviri kuno. Unoona? Dzokerana naye. Kuzokerana nani? Ko Yola ndoita sei naye sekuru? Yola ndoita sei naye? Nini Yola but Yola zvishuwe nini Yola. Ndirambe because ndokukiya. But Yola sekuru kuti ndimurambe manje. Yakanakira kuti chete unoziva kuti pana iwo muzukuru wandikuona haukuwari nekuvhidha. Arovhidhwa kudhara vabereki vake. Kungonobvisa mari dzemafidhlongo. Apa wakungonobvisa mari dzemafidhlongo. Kuleti totonokuwara nemafidhlongo because unenge watonzi tipe mari efidhlasi. Yefidhlongo. Hai, waita zvinozoregedza ndione kuti atori nebody mumba yako. Ndakanaka kudarika uya. Ndakanaka kudarika uya. Pane rimwe rochema ipa. Hakuna. Nerudo. Nerudo. Nerudo ka. Mero jamba. Ichi chinorugoda firimu. TV la. Kote hora. Ayo kote film hora. Gareba unida pemba nanga. Something romantic kusego. Ngawandi. Alright. Seguro. Unofara ndo dzozokora kunofara. Ndingandidani nangu ndingandibisela ndikusiya. Zokukiya. Kiasi. Ndagodo here. Ndokiyo. Nondikiya ndirido. Mdale,
manje pamurupindana papana zhira apa. Iwa ndikutsvaga nzira ndotsvaga muzukuru wako. Ndotsvaga muzukuru wako. Muzukuru mukomana. Koro ndilanda kudii. Iwe unondichibaiwa kudai. Saura ndidii. Muzukuru wako ari. Ndara ndisise kaka. Muri wauya uri boy here. Handisi bo. Kuma zvakaitwa mwana. Kuma zvakaitwa. Adi. Akaitwa pregnant ko. Makorokoto. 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 Matoto makorokoto nemuri. Oda ndisa kurokotedza muzukuru here. Unandike. Zvipi? Mwana ndo chikoro wako. Saka ndodi. Azorore. Urarodza mwana ana chikoro. Andidzuse mari yese uchikoro iwe. Avatora nezvo. Vanotorana vanodzusira mari yese. Akarejisa ko. Vota. Akara. Ndara mundidzisa mari uje. Munyasondisa. Kana akarejista uvota ka. 2023 is nearly to the corner. Kwete zvekuvhota akarejista maexam kuti anyore bvunzo. Atiri. Ndovhamitiso. Mwana wenyu akumubvisisa ngirikini. Wosauroti mwana wako, kuroti mwana wako nditakamubatirana nemuzukuru wangu ini. Iwe nemuzukuru wako ndimakabatirana mwana we. Vakauya pano apa. Ukamubatira ukamudza muzukuru wako kuti sapakapesha. Ndamboita so. Ina nditi zvinhu zvauruporovoka. Iyo uyataura zvakanaka zvanzi vakauya vese kwamuri. Vakatoya vese kondaramba iyo wakamitisiroko. Pakati paimba sekuru. Oh, uchipa vana vadiki kuti mudhara mapureti here. Andi vakauya vaida. Ari kupi muzukuru wako? Arumba kwake ndopimba pake pa. Saka uyu ndakumusiya kwauri. Uyu akaramba kudhara. Akaramba nani? Toda yola we. Akaramba here. Urara muzukuru wangu akaramba mwana wako iwo. Hana kurambwa. Tatoya naye kuti asare kuno. Vachiroorani. Yasana nditsanga dzosara mari yese. Exam fees, school fees, ECD, building fund. Ndikuzida. Tozotanga kuti tsvagirei kuno kubva ipapo. Kana akaita building fund iyoyo vakadi kunosangana kwaimba yakavakwa nemwana wako. Vaizoya pano vari building fund. Ndikura building fund yekuchikoro. Vaivaka pano. Vaivaka pano here pamaraini pangu. Vaivaka pamaraini pangu here. Asi mungakurudzira vana kuti pindai muvaita kunge sheshe nejongwe kupfigira kuti vaite vana. Iwo uya nenyaya kuti iwo right ore muriwo. Imuka here. Muriwo. Chifuyo here. Iwe wakuya nevana vako here nenyaya yekuti vakapiwa munyumba neni. Kuti wainga nyaya yemimi. Ndava kuzosiya mwana uyu mumaoko enyu. Sezvo zvakaitikira panapa. Ati wakabviswa nhumbi mumba masekura. Iwo zvaunoita muriwo ka. Siya nhumbu yacho pano. Uende mwana wako kuchikoro. Good. Sara na. Vapi? Ari kusara pano. Sara enda kwa wariwo. Iwo muriwo ka. Haundiudzi zvinhu zvisina direction. Iwo kana uchitaura kuti mwana wako wakanhumburiswa pamba pangu panapa. Give me the pregnant. Usichiwo mndara. Siya nhumbu yemwana wako. Ndosiya mwana wako. Vana vari kukurudzirwa nehurumende kuti at the school, provided the school only. Not munjolo. Munjolo. School. Unopona. Ya wamudhaya here. Mudhaya ndonzi pasi, musoro, pasi, musoro. Manje wakati kumurume kuchikoro. Murewa. Munjolo ndiyo chima chirungu naye zvimwe atazvinzwe. Iwe. Chikuti mwana wako ngasiya isystem yekuda chimudhaya kuti kuchikoro. Kumurume. Achatende kuchikoro. Akutoita zvemuru. Gaite chinhuwani. Kana wanguti kuchikoro. Kana wati kumurume. Akuita zvekuchikoro. Akatosiya zvechikoro ka. Achadzokera kuchikoro kadai. Akuchadiwa vari pamaternity ngirikinika. Nonzi maternity leave. Achadiwa. Ngaende kuchipatara. Akutodiwa pano. Vana mbuya nyamukuta vakatomirira vanhu vakaisa mwana wako nhumbu sedzako dzinyasiri. Haisati yakwana. Ida kuchengetwa iri pano. Saka vari kuuya pano ndini nyamukuta manje anochengeta zina kwana. Aiwa. Ida kusimbiswa. Nhumbu inoda kusimbiswa. Anda chikafu. Anda chikafu. Saka kumareni kwako hakuna chikafu. Yo zvauri kusimba une mimba here. Nei. Iwo kana utaura kwa mwana wako ada kusimbiswa. Dzokera nemwana wake. Womuti mapotatoes. Usawanzira mwana munyemba. Mwana hasimbi. Aiwa, anoda kufidwa nababa vake. Nemi sekuru wacho. Imi ndimi paranzvongo imi. Wandona South African. Ndimi paranzvongo. Wakandona South African. Hana kuistura kusauti kwa. Kati kwe. Umba menyu. Uyu ndiye akapa mukomana nhama. Vasangana pa Facebook anzi uripo kana akamitiswa pa Facebook. Akamitiswa pa Facebook. Zviko akamitisa. Wamitiswa pa Facebook here. Amizo pana. Akabvisa nhumbu. Papi akabvisire. Mba masekuru. Baba, andi ndimakapa imba here baba imi. Makapa muzukuru wenyu uyu makati chiitai vana, chiitai makutedzera. Makuti Bhaibheri rakati anzi zana nemuwande. Saka uroti kana ivo vawanda ndakavapa imba. Makuti sana Bhaibheri muri kufundisa baba imi. Iwo murewo kana wizo ndakapa mwana wako imba. Chinda unotsvaka ngoro. Woya usinga imba ndakapa mwana wako.
Ndikuda mukomana wacho. Iwe kana uchiziva kuti ndakava imba ka chinotsvaka ngoro woya utakura imba. Iwe uri kuvigira ari mere mukomana. Iwe singatarise mukomana wacho. Mupi? Mbama ari kupi? Unozati damage kupinda mumba iyo Damage? vanhu vavane kukodzera Iwe toti imba yako evhijini. uchatomitiswa futi mumba imomo kupinde. Rewa ukangopinda mumba imomo uchatozokaita mwana wako unobva wakamitiswa futi imomo. Famba une apologize. Go with the apologize. Ini ndomupedzera done. Manje vakakumitisa Ini ndomuita done. Mira uone. iwe South Africa. Iwe. Iye akagona mwana wako ane. Ine mu Windows shamwari. Iye akagona mwana. Different. Okay. Yeah. Iye akagona mwana wako ane 16 years. What about you baba wacho atori kuma 67 years? Ndakora achatondigoneni. Oh. Anyway, pinda imba mumitiswa. Mitiswa naye. Mitse.